vakomana vechidiki vari kuma 23 years vachidanana nemadzimai echikuru ekuma 55 years hadziri mapain killer ukaona zvindi zvawandisa kudaro mapedyo nekuti siya kumacolleges unoona vasikana vechidiki vari kuma 18 years vachiva kuzotorwa nemadhara anenge aine motka dzemavhiri mahombe vachitengerwa machips netumapapiro twehu havhunduke vauda kufa vana baba vana vari kuchema kumba uko kuti matibaya pamuri kungozviona muri imimi baba nemusikana wenyu wekusango school fees ichigadzira musoro wemusikana wemusango unozozviona vamwe tsatsana akutaurira unongonzi wakashinga here woti ndakashinga hausi kuzoti uri kushingira chii